Hi, my name is Patrick Twice, the founder and CEO of Patrick Twice Holdings. And nasi tiketi chikudzai zvese zviri kuitika mumasocial media nematumana ose enyika. And nasi maona foto iyo yandaisa boys pakaipa boys. Iyi nyaya iyi yaitika kunotori. Ende ndemachokwadi boys nyaya iyi boys yaitika panotona pakaipa. Amukona apa takazokwanisa kuondera ifoto yote. Bona murume uyu akaonda. Abatwa boys, nemukadzi. Wabatwa nemuridzi wemukadzi. Boys, abatwa boys, mukadzi aine chikomba boys, chakaonda kuleyo boys. Boys, pakaipa iyo. Pachikomba chacho chinenge chitori nechirwere boys, pakaipa boys. Mumboionawo ngefoto yacho. Uriyo sei boys. Wabata mukadzi wako, ane chikomba chakapera kuleyo, chakaonda boys. Munotinazve boys. Munotinazve. Pakaipa murume wacho boys arowa. Izvozvo akatoadmitwa kuparire nyato kupari.